dambudziko randinaro nderekuti mukadzi wendakarambana naye anozi Marweyi Shereni ndakasiyana naye nekuda kwechifambi akasi apika mhiko kuti zvimombe zvaona zvomudanga zvichaparara. Hakuna mukadzi unozoyekurwa panapa kusvika tadini ndadzoka. Saka dambudziko randinaro ndekuti ndikati tiri bonde nemukadzi hapana zviri kubuda. Pandiri kufamba zviri kuti mukadzi akatora jira remashandisa mubhedhu aribai netsono kuti bonde ridini riparara. Nanhasi bonde rakaparara. Ndoda kuti randinaro. Akangoya pamba kuti ndinofanira kuti nhasi tagara tese. Tiri bonde apapo hapana zvinobuda. Ko ina iye wacho uyu Marweyi makaita vana vangani? Takaita mwana waye mupinya mwisho akashayika. Kuhura kwamutaura kuti makambatani zvikomba izvi. Mameseji aitouya mufoni ndichiti maverenga mameseji iruda. Meseji ndiri kubasa. Makamubvunza iye aiti marongo number. Marongo number and I pay every time. Irongo number. Irongo number inokuitika yaya. Ndingoso kuti irongo number. Asi why is that I pay irongo number time and again? Same messages. Irongo number. Okay, asi muchiri mese neava vekutanga baba bonde mbonetsa here chaitika iye zvichinetsa pandiri inwa nditanzi pandiri kufamba ndiri kubata kuti panzi bonde ndikwecho saka ndokukonzeresa kuti bonde risaita saka iwe uripangoenda kumba kwako utondodi undogadzira kumba kwako tikamboita problem yako for a long time. Ndakazoita nawo mwana wawanda ndoita mwana wakazotanga kunetsana tichinetsana wazosvika patime kutacha kuti panoibva pamba ndakatanga enda kwaedhimini edhimini ndo naviri kumba kwangu vakamudedza akauya womubvunza nyaya yako ndeyekuti chii zvikanzi nyaya yangu ndeyekuti mukadzi wangu unoenda kumarekicho asingadzoki vakati munonjosutu zvikanzi zvikaona chatisingaziviswa edhimini ndopa wakachizoona kuti nyaya yake ndeyekunyaka kubva patakaparadzana 2016 17 18 19 20 21 22 kozvino 23 ragore rechi8 ndangozoona mupurisa akutoendesa chanzi mukudiwa kwamambo. Nemurume wenyu makaita mwana here wamabvororwa uyu wandinaye ndine mwana wato ane 3 years. Okay, asi muchiri mese neava vekutanga baba bonde mbonetsa here chaitika iye zvichinetsa pandiri inwa nditanzi pandiri kufamba ndiri kubata kuti panzi bonde ndikwecho saka ndokukonzeresa kuti bonde risaita saka iwe uripangoenda kumba kwako utondodi undogadzira. Saka kwamuri kufamba zviri kunzi mafamba maprofiti here mungange here? Maprofiti kana kunga zviri kubasa izvozvo because ini kuti bati umbo kuti zvinozvika mashoko avatanga adi amataura ndobva zvatoende koitika masoko akadwa zvobva zvabudasa izvozvo saka akatobudisa zviri zviri zvobudasa izvozvo. Saka muchiti makasungwa muruti imi muri pamuri kumba menyu musina mudzimai nhengo yenyu inasoita zvakanaka hapatorina chinhu chero mukadzi akanyambouya mumba kuti tirare kutese hapana zvinotomboitika ene feeling kuti ndite mukadzi hapana. Ko iye makafunga iye zvinoita hakuna kuzoziva kavamwe vachiti vakana akasungwa akada kuenda kune wacho akamusunga zvinobuda asi ukaenda kunzouku ndisingazi hangu kuti kana ndaende paari zvinoita here asi ini kupira sana tomboende paari. Mukadimbotraya? Iye handikwanisi ngatozama zvinhu. Pairi redare rinoti mudare ramambo Saurombe rinoitwe paSaurombe Business Center pacourtroom Nison Marweyi kutaura iwewe ndiwe mumangari wechimangarira Marweyi herere wechigare kwamachongwe Growth Point unodikana padare ramambo Saurombe na8 o'clock musi wa 17 September 2023 kuti uzozvipindurira nyaya yeunonenedzerwa yeunonedzera uyu. Saka rega ndinoda kuti unyatsoti ndiyo zvawakamangarira here unodikana kudare ramambo Saurombe ngenyaya yekusunga mbereko yemurume wako Nison Marweyi uye kuparadza zvipfuyo zvake ng'ombe dzikabva dzaparara danga rose. Ndo zvawakanyoresa chokwadi zvakanaka. Ipai mukadzi uyu pepa rake inyaya yake yaanofanira kuchengeta yaanomangarira. Ndanda kutoresa mii
chimbogarapo basi. Miriam Simba. Miriam kana kuti Marweyi Simba. Zvataurwa ndiani wako? Waimbowa murume. Zvataurwa waimbowa murume wako wazvizwa here? Handisati ndati uri kuzvibvuma here, wazvizwa here? Zvingani? Zviviri. Chekutanga wakanisunga. Chechitu yakaparaparara. Unozviziva here zvaari kutaura kuti zvakaita? Hauzvizivi. Zvese zviri zviviri. Zvakanaka, gara pasi. Alright, Nison Simba. Bvise mari yako yedare. Tione kuti udini. Bata tichapa chechi. Right. Tsanangura kudara nyaya izwi. Une nyaya dzavataura ndizvo nyaya. Chipe umbo unokutsigire zvakutaura newairi mudzimai. Mukaziwo kuchiparadzana mumabasa. Akasiya ndipikire tu. Akasiya ndipikire nzvipi kutaura pamunhu pake. Kuti hakuna mukadzi unoziya panapa. Kusvika ini ndadzoka. Kufiwa zvinhu zvakaitika. Mombe dzako idzo uzikomba ngekuchikoti idzo uchaparara zvimbe zvako izvo. Imbe dzikaparara wa 2017. Ndazogara ndoda kuti ndizochizorora zviri kudai. Mombe dzatatoparara ndinoda kuzvitsvaka mashoko aakatora kuti atiri ichokwadi. Nanhasi mukadzi uyu wandinofamba ndinomubata kuti akatore jira remaishandisa mubhedhuru akaribaya netsono kuti bonde riparare. Ndochitupa chinokosomubira pane zvizhinji. Paine mubvunzo wokubvunza chito ndizvozvo. Makaparadzana rini? 2017. 16 November. Wanga wakaroora here? Kumba wako kusemari ndakaroora here. Wakamboenda here kuvabereki ake uchitaura kuti pendakaparadzana nemwana wangu ndine dambudziko rakadai? Ndakaenda here. Wakati musa 25 July. Ngati kufamba paprotest. Korene. Iro riri nezowapera paseri. Tikaende anozi amafembo ndavisire mari dzacho. Iyo kumba wako ndo anotarisa kubva wacho. Tingofamba tiri pamotest. Kufamba kwakona kubudirira. Ndosamazvaita zvakaguka kuno. Alright. Chii chakaita kuti muramba? Ndifambi. Waibudomba? Waina abereki? Una abereki kana wangu? Nison Marweyi, kana iwewe uine chokwadi chekuti mukadzi uyu wakandisunga, ndizvo? Ndizvo. Mukadzi uyu wakaparadza pfuma yangu, kuti zvinotaridza kuti uri kumuti wakashandisa mishonga kuti pfuma yako iparare, ngekuti hauna humbo hwekuti wakauya kutora ng'ombe dzacho. Mukadzi uyu wakandisunga ndiri kumubata pachiwano. Saka tsika dzedu nemagariro uri kumupuma ka? Handati tsika dzedu nemagariro uri kumupuma? Uri kumupuma. Kana wapumhe munhu ndizvo ka? Kuti iwo uri kundishandisira mishonga, iwewo uri kupuma, wazwa ka? Kana wapuma patsika dzedu nemagariro unoti tinofamba usati aendeko vanopfukurwana kuti mishona yekuna ndinozoziva vataura kunzwa but yekuno ndinotozwa unotaura chishona kubatirana ndozvetoziva musati mwabatirana ndombokubvunza gara pasi ndombokubvunza zvinotaura murume wako wazvizwa kuti ndinofamba ndichikubata unofunga indizvo ndinoti ngatichifamba tiri pamwe chete ngatichifamba tiri pamwe chete uchifambe kobatwa here kana ndichibatwa ndobatwa wazvidirei kana wakazviita kundoti mutape ndigadzirisi
kuona ndichibvuma kuti ngatifambire ndoziva kuti handichanadi chavandikaita ndizvozvo akaita zvakanaka asi wakumwazvo ndakumva chinditaridze chiro chinoti wakumwa ayo mari kudaro taridze ndokuti ipeyo zvemupfuku zvinoitwa toziva kuti makabeoposashopera uyu mupfuku wakagara apo vamweni akunga arongwa haazishwa ukanga wazinge munhu ndiwe wakaparadze danda rangu ngemishonga ndiwe wakandisunga kuti mutombo wangu ushaye basa pabonde unobatira ngokuti uri kuti mwandipumha mwavizwa here saka chiro ichi mudare mwamambo chinozi mupfuku mwavizwa ndiwo mupfuku saka tinozosunhura pano mupfuku uyu ndokunga wapembera uyo chitokuripira wazvizwa ndo saka ndambobvunza handikona asharuka abude kwendei akaite disi ngaana asikadi kuti aroma ine iwewe wakatororwa here wakaroorwa wosiye wasunge murume kuti asaitwa ndosaka ndati ngatifambei no zvakanajeka izvo zvakanaka pakajeka stere hamupetuki kumba mavizwa kunofambwa nhasi pana une chichemo here chikuti nhasi naandini anitauririzii hamuna chichemo vaizwa Marweyi hazi nhasi ndozvonoda hauna chichemo muri kuseka henyu ngekuti kwenyuyo kuti riri kurira saka muri kuseka umweni munhu ndinoti wakafufutirwa saka mungaseka henyu zvidzidzo kana gara pasi ibva pacoticlek mari yako kana izwai vana mai nana baba kana mwaparadzana paradzanai zvakadini musasungana titachiona kuti unotaura diko here murume wokuti ndakasunga kana akasungwa zvinobude pachena inyaya doko doko unosunungurwa uchitoroora uchiri munhu mudoko Jehovah makanaka sprite Abraham muri baba na mai asi muri baba na mai vakamugara mwese sprite zvikabara laila itizwo vakasununguka tandi mai sinogati sprite Abraham state mutsvene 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 kudenga kwaita masoko pakati penyu baba ndokutanga kutaura nemi Jumanda Arwan mwanakomana waMwari tirakumbira sambo Perisa wabangu ndite masoko nemi kudenga kwaita masoko mukati muupenyu hwenyu zvenyu mukati menhengo dzenyu dzemwiri kudenga kwaita sai mukati menhengo dzemwiri kwaita dambudziko mukati meupenyu hwenyu kana mumba yemukati yenyu haindichasombe zvakadini ndizvere sprite Abraham state pamusoro yekuti zvijekerano mutombo usikachashandi rutorwa ndizvo here mudare ndoti zviri zvinyatsokuda iyo imba yemukati endutaba anozi imba yemukati munozofunga kuti ibhedhumu riri kurwara endai mbuya munemo baba angu kudenga kwati imba yenyu mukati haisisina simba sprite Abraham state mapunyuka mukafamba mukakwira mukadzika mukatenderera mukati mekuzvitsvagira sprite state mukashaya sambuko ndizvozvo aroni muri mutsvene mudzoka munongedza amai ndizvozvo aroni sprite state zvakanaka yaita mbiko yamakadai kupikira pakuti kwaivakatotukara masoko adii anorwadza anotapira aditira ndizvozvo sprite state Jumanda makanaka mudzoka moti mbiko iya ndiyo yadini yatifiringa
Aron Jumanda maigara makandivhura makweni Abrahama Michaelis friend wakwembaba steta Aron muri mucheni baba kudenga kwaita masoko amai Jehovah tinokuda naye kudenga kwati tarisai amai kwazo kwaita kusawirana baba yenyu anokutorai mukati memhatsi yamuri mukati mezuva akasi kugarisana apa atika budza michisi kwai maka ite zvemene atika sprite steta Jumanda kudenga kunoti ya baba ndikatasa makagara kudaro ko pakati penyu baba chiramba chandinetsa baba mukati memusha wekwenyu kudenga musha kuivunza ida ndira mbere sprite Abraham baba chiramba chandinetsa mukati memusha wekwenyu mwaita mhepo yechikadzi inorama kwamuri handiendi mberi musikazopa ndinozviziva kana ndikuhamba ndega mangwanini Jehovah Aroni Mikaeli Sprite steta Jumanda muri mucheni uyai baba tinokuda nai pasiperi kwenu muri muchengeti muri mududziri uyai Aroni Sprite Jumanda amuna kuparadzana zivo baba namai ai andira chaandianguwa maparadzana Sprite Jumanda mukazopinda kwepukati maimemba ere baba andisati chochodoga zvakadaro Aroni Mikaeli Sprite Abrahama State muri muchene Jumanda amaitika uyu Jerusalema munoshamisa Sprite amai mwoyo wenyu ungatambudzika neshungu zvikuru sei mukati mevana venyu vamuna Aroni Sprite State Jumanda steta makanaka Jehovah zvakadaro kwaamai baba chaiwo pakati pevana vacho munawo Sprite hakuna sorry chimachinonga ndakuzotaura musikazosandira steta Jumanda wabari kuchengetera vana erana ndiri kuchengeta ndega megazve Jumanda Sprite Abrahama steta Elisha kudenga atinokumbira zambuko ndatsvaga tangu ndabvunza pakati pamaoko amai kuti kungane kubata here pakati penyu baba Sprite Jumanda steta Aron atenda asikutamwaida azokubata kwamaipo hapana zvikoraita kwaida tasema kwamai kuti pane zvaakakuitira iri ndaona akachena hapana Jumanda Aron Sprite steta Elisha muri muchene Jehovah munoshamisa kuyai baba munodzoka pamuri Jumanda Aron Sprite baba acharamba chandinetsa zvenyu pakati penyu makagara kudaroko mune nguva yamunozwa pagufe yapo panorira baba kukwata zvakanyanya zvinoitika kufamba daidai baba Aron Mikaeli Sprite steta baba ndikapinda mukati meimba yenye mukati imba yemukati yenyu iri kudzoka head kuti mashoko kudzoka muzayaka iri kutsonga kutsonga nhengo baba iri kudzakira kubve pamunoziya muri zviri kudini dzakira baba asina kuzongora izvozvo Jehovah Aroni Mikaeli Sprite steta baba angu charamba chandinetsa zvangu mukati meupenyu hwenyu ndakuona mapfudza nemhembe yemukadzi mazva kudenga koti tarisai mhepo iyi ndiyo inobate chini Sprite mazva inobate chini nhengo yenyu kuti muite munhu wakazvigarira nekuti inoti murume ngowani ndewangu Sprite Jumanda muri mwari wakanaka muri mwari waiwasa ngasangana nemubvunzo bendiriona kusabvunzira asi mwana ngabvunze Jehovah Aroni Mikaeli Sprite kuti azvinorwadza ndikugara kusina mukadzani steta Jumanda makanaka Elisha munoshamisa Jehovah weitenzi mucheni amesinongurai mwewe mazva zvakanyanya Sprite steta baba angakunongedzai kuti maigara nawo mhatso muchite bonde andika ngoparadzana Sprite asi hapana dambudziko ramakasiya kune murume wenyu Sprite steta makanaka zvaita mweya dzemukati meudziko pawo baba vangu mweya unofamba
ukateketerwa pari kuti ndiye chief ndiye murume wako Sprite Chumanda kukuona kwamakaita mukati meimba yamai imhepo yakanga ine zvakati bani penyu mazwa Steta Chumanda Aron baba oite iya inozi zongoro nei nemuti wako andika urasa mai nevana vacho pamwe Sprite waonine mbere kandi kumbe zvako Nenda henyu. Ndaido basi rangu iwe kongo chifamba wega aya pasina dzimwe nguva anoona anokunyepera wachinzwa asi ukateedza zviri kubuda apa ndironga handisaifamba nehuku waifamba munhu usikaoni unoona sezvo mafungiro ako asi ukateedza nhoroondo iri kutaurwa apo unokwanisa kubatsirwa ndiwombuya wazwa vhiki rino rikapera zvotonaka kasi kuti paine unombochungudzira wotoona kuti ya zviro zvode kutofamba izvo ndosaka tichadaidze mudare rakazarana kudai ngokuti asunungurana akawanda saka ari kuti iwo kana usina kugutsikana unotaura kuti mutapatizo kugutsikana pa tokupa heumweni handiti pane uri padhuze kwabve kubatwa anhu aziya muzukwana pa uri padhuze yes mazwira ndaita apa kuti ndachaisho kuzwa pazwi pamwiri pababa pane munhu wemukadzi uripo ndiye unoti inini ndakatogara ndaapana saka akanga echihamba aya vanobate munhu wemukadzi ochifunga kuti ngowandaiya naye uyu asi ariye munhu wagadzikwa uripo muri inewe ndo zvendanazozwa ndinoyaiya maningi babangu chapa yanetsa mukati medziko rekwedu kwaita chikaranga cheimba mutya kwedu Kana chebo chichakamira sei? imba yemuzima chihamayere kutoziya omuri kwabatsiridza munobatsiridza Sprite stage ndonzwisisa baba vangu kumba kwenu kwandimirira imba yechikaranga yaizwi mhatso yambuya mazwa Steta Michael Chumanda zvakanaka baba itirwai munamato zvochime zvakanaka asi dambudziko guru mazwa idambudziko guru ngoti bhatiri riri low asi zvinodii zvinoshandika Sprite Chumanda asi amai haana kubata mudzimai uri pamuri ndio unobate nhengo yake kuti haifaniri kushande kuna amweni murume right chizwa manje asi utori nebvuri rechikadzi riri kukuteerera riri rekumba kwako ndio rakatokonzera futi kuti muparadzane ndio rinokonzera futi kuparara kwezviro zvako saka tiri kutsvagire nyanzvi yekuti ugadzirwe saka tinonga touti manjika mai aya unadzosere mari yavo yedare nekufamba kwaita towasunungura iwo uchishandwa tichikumonita kudare kuno zvekuchishandwa ndimbuya munonga motorana mbuya akutaura kuti ndikushande zvakadini asi kuoneswa kwawaya kuita mari yacho tatatobata kuno tinoapa mbuya asi zvekuchishandwa munoitirana private ndokupai mupurisa mwebuda naye ngoti munhu wemukadzi imi muripo mupurisa aripo unotaurirana wokutaurira mbuya kana chida kuti uzosvike kumba kwavo wokutaurira woshanda uchizoye kuripota kuti mutape hakusina chirusitati kumba kwavo chakaita kuti ndizonokudza mudzimai oga ndechekuti pakutaura kwaakaita unoziya zvinoitika matukana unoaziya ndinozvizwa ngeyekuti saka apura akati kana muchitukana zviyazvi vharai goni usamire paruwanzi mwarizwa zviro zvinoitika zvizhinji zvinokokwa ngematauriro emuromo wenyu saka ini ndatozwa payambire tsoro unoda kugadzirwa iwo wacho chinhu chiri pasi pemwoyo wangu ndozviziva kuti wandikuna ndibaba wamwana wangu mangwana mwana wangu akarwara ndoda kuzowanawo kudi kwekuudza wanga akandisira protection order asingachengeti mwana saka unobhadhara ake pamusoro iyi toda kupagadzirisa kana iwe wakatore protection order kune mukadzi hazviro kuti hauchengeti mwana wako hakuna mutemo wakadaro madhodha muri munomurundizwa peace order haitauri kuti hauchengeti mwana wako
peace order haitauri kuti hamuendi kumatare. Peace order inotaura kuti conduct yenyu muri two haiti. Handizvo here? Kana paine maduties aunofanira kuperforma as the husband or wife, you must perform them.